Saka zvichireva kuti mabhurugwa evanhu vese vari apa akavata nawo. Zvoreva kuti iye ane nhamba yake, iye anechi ane nhamba yake yaanofana kuti avate nayo sekutsanangura kwandakaita. Anomupanzvisa imi masipe maru makondomu make umu isai amino yaburitsa mashomo isaya vese vanhu vanovatwa usiku vakakotsira zviyazvi ndo panouya zvinhu zvavo zvavanoya nazvo zvichitanga kumutsa munhu muspiriti wobva atopfekedzwa makondomu yotovatiswa nechikwambo kana kutovatiswa nechembere kuhope ikokoko otopedza ipapo anenge achitorotana nemusikana kana akanaka apedza votora manhingiwaya woita se vosunga. Saka kuti Esaya vakomana vese muraini mako apedza kuvavatisa nechi apedza kuvatisa nezvinhu izvozvo zvinhu izvozvo simba razvo zvinozorwa mafuta izvozvo izvi ndo munechi ndo mune simba razvo ndo munoita kuti iye goho rake rikure ndo zvinoita kuti mombe dzake dzita se ndo zvinoita kuti mombe dzake dziwande. Iye zvino ndakatarisa kumusha kwako ndiri kuona mapadza ari kuma 128 da kuti uye nawo panapa mapadza iwayo unomutsa vanhu uchivasakurisa usiku. Ndiri kuona makeni ekudiridza mugadheni ari kuma 120 something futi zvakareko makeni wanduita sei makeni iwayo ndiri kumada pano. Makonzo chaiwo haunawo makonzo ndikuda panapa une tangi rakazara makonzo. Handiri kutaura kuti ndikuzvida panapa ndosikasina kuzvisiya ndakati ndoda nyoka yauinayo ndoda mupurwa wauinawo tomuzvimbisa nhengo here aenda akazvimba nhengo ozvimba nhengo ka kuti auye nezvinhu zvatiri kuda kuti iye zvine uchibva panapa uchabva uchikamhina wakutenda wakadai uri panzwisa takuto unokumbirei iwe usiri kuda nemari ndakati ini yauripire zvinhu zvako zvawakabata wega iwe uri kunzvenga mumusha mako chaimo vana vese uri kuvashandisa kuti vasava nemabasa vavharwe kuzvikwereti vaita sei matambudziko auri kukonzeresa mumusha akawanda nambuya vanogara pamba pane mumangwa